chekutanga vanhu vanenge vashevedzwa kuti vauye vari varidzi venyaya vatinoti plaintiff nadependent kana muchinge mauya kuno kumberi hamuzobvumidzwa kuti mubvunzane mibvunzo yose inonanga nekwatiri. Vanenge vagere mukati umo vanenge achida kutaura ane mvumo yekusimudza ruoko toona kuti topa nguva, hatidzvanyirire munhu wese anopiwa mukana naye. Chechipiri, kana pane vane mafoni dzimai tichiri kutaurirana kudai, ikazorira tapakati pedare zvine faindi mukati, inongotorwa nemapurisa tozoonana tapedza koti kuti mubhadhare. Tinotarisirawo kuti dare rino rekwa Headman Nyachuru dare riri pamutemo constitution yeZimbabwe. Saka zvose zvinoitwa kumakoti koti yamungafunge, ingave high court, ingave supreme court, ingave repa regional pano paconcessional, tinongozvitarisira kuti zviitwe mukati medare rino. Ndiri kuda kureva kuti kudii? Ndiri kureva kuti kana uchipinda pamusuwo nekubuda, vakadzi munotyora muzura, varume munokotamisa uso. Chimwezve, mambo kana vachipinda tose tichakumbirwa kuti tisimuke. Kune vakambopindawo mumakoti, ndizvo zvinongoitwa magistrate kana achipinda vanhu vanosumuka. Uyu ndi mambo wedu, saka tinongoitawo saizvozvo. Touya zvakare vari kunetsana mudzimba, vari kufungidzira kuti vari kuda kurambana. Dare rineiri hari kodzerese kurambanisa vanhu. Tinoedza zvachose kuti dzimba idzodzo tidziumbiridze, asi kana zvazokonesesawo tinozoti ngazvichisvika ikoko kokupedzisira. Zvanzwikwa nai mazvita pamusoro esimboti, pamusoro emachinda amambo, pamusoro yana baba nanamai. Nawo iri pano ndeyekuti vachinogurei stendi yavo painonoperera paotachani. Otachani inove mugwagwa unobva mumusha uchinobata kwagwishi kwachikwera. Saka ivo pakurima kwavari kuita kuri rino vakachera makomba muotachani iyoyo yese, ndibva vavhara rodhi yatinofanira kuendesa kwagwishi, plus inoshanda nevanhu vemumusha kuenda kuminda yavo yavanorima iri kuseri, vanoshanda mugwagwa uri ipapo. Saka ivo vatovharira mugwagwa. Saka isi taona mugwagwa wavharika, takagara pasi sekomiti kuti nai mugwagwa tazvatavharirwa mugwagwa todii, tikataiwa handi tinotaura achinogurei vavhurire vanhu mugwagwa apa pafamba. Takasvikira achinogurei tichitaure navo, achinogurei takatadza kunzwisisana. Vakati kana iri nyaya yekuti mauya kuti muvhire nzira apa, dzaitori tsitsi dzangu kuti imi mufambe zveine papa. Kana iri nyaya iyoyo itai henyu zvamunenge mafunga, apa ina handisi kubvuma kuti muvhire mumunda mangu. Takati vati mumunda mavo, sekomiti takati zvinesi todii, tikataiwa kaumana hatingapete maoko panzira inozivikanwa nemunhu wese. Isi regai tivhare makomba achera munzira hatinei nekumunda kwake. Saka newaya akanga akuisa achivhara ngirini ndiye tikabva tasudurudza tikati apa tagara tichiziva kuti mugwagwa wedu, mugwagwa utivharire. Saka ivo vakasora hama tanhe kuenda kumapurisa kukwanisira kusvika. Isi nyaya yatauya nayo pano ndeyekuti tinoona kuti mvura ikanaya vanogona kuti vharira mugwagwa, toda kuvhurirwa nzira kuti vativhurirewo mugwagwa tifambe zvakasununguka. Iyo nyaya yamuchangamira. Aminoga kuti muri kuvhurirana nazviri hungeringana kuite kutaurwa naso pamusoro pamusoro dare
zvitaura negomo hamuna kupindura ingoti ihungu kana kwete ndo kazhinji zvatinoona kuti ihungu here kana kuti kwete zvavataura vataura zvakawanda kozi vataura zvokudzura mapango zvekufaranzira uyo mutemo wedu wedada nhau iri kutaurwa nevava yavari kukupomerai munoibvuma here kana kuti kuira saka chititsanangurirai semaziviro enyu. maziviro angu andinoita ndeyekuti pandakachera makomba ipati yemunda wangu, munda iwoyo munda wandikasirwa nevabereki vangu, mugari yangu toiziva, pane mapermanent mark aripo, sabu doro vaingidza ndovatatakamaganhurana navo. Pane permanent mark, pane pakatangira dhumba ravo, panotangira yadhi yavo, ichipinda mukati handiti inonosangana neyangu, ini inobatana neyangu. Saka nekugara kwavakashaika pakagara vazukuru vavo, mumwe bva adyara mheji, bva asvika pakona pose, bva amira, mumwe bva auya bva adyara pakati peyadhi yavo neyangu inini handiti. Saka miti iri kukura ndiye minzwa yakawanda, iri kukura iri kudai. Saka vanhu vari kutiza minzwa yayo, asi kuenda nekuyadhi kwaingidza vari kuramba vachiuya nekwangu, vari kuramba vachiuya nekwangu. Saka kwakutoita kunge ndiko kunzira handiti. Saka ivo vakauya manje vakati aiwa toda kufamba nekumunda kwako. Mumwe wekombiti wakauya naye akati hatitangisirei kapanapa, inga munhu ari kutaura kuti minzwa iyi iri MuRoad, tadii tatanga tatema minzwa iyi, tatanga kunyatsolaina toenda pakati, toona kuti kana paida kuitwa road toita road handiti. Saka kutaura kuti road inoenda kwagweshe, tisingadi hangu kana kunongedzera vamwe vanofamba napo, avanofamba napo vanoiziva road yacho. Minzwa yandi kutaura vanotoiziva kubva iri mudiki kusvika payava manje. Izvo zvava kutofamba nemuyadhi mangu kuti vapfuure handiti. Paifanira kunge paine road pakatomira mamwe maboulders miti mihombe yatoi mihombe, vanhu vanongosembera kwangu kwandiri chiripo, vanhu vese vakaenda kumaprasa hakuna rimwe. Saka kwandiri ndasakura chicheka huswa mumasaidi memunda mangu ndopavanoramba vachiuya namo vachidzokera kuyadhi kwangu. Saka iri kutaura kuti aiwa kana takuda kuti tichiita road, mapermanent mark aripo, dhundu riri kutangisira miti yakadyarwa pakati handiti. Ende apa yakura kudai vanhu kuenda muchiramba muchidzoka kuyadhi kwangu. Saka ivi kuti titaurirane hatidzokereka pachokwadi kuti yadhi yababa wenyu yadori vatikagarisana iri kuperera, muda road nzvimbo yakakura sei yamuda kufamba nayo, plus kufamba kwavari kutaura iyo nzira iyoyo painondosvika pakaperera munda wangu, nzira iyoyo yapera, vanhu vanenge vakufamba vari mudhundu yotenderera. I cannot involve, but inobva yatanga kutenderera yakufamba nemudhundu, hakusina road. Kasi kana kudevelopa vada kuita road yavanoda nehwasha wavanoda handiti, ngaibvire pakaperera munda pasabhudura ichiuya kumunda kwangu vovhura mamitas avanoda, kwete kuti vati pakaperera minzwa iyi yakutovhare pakuya. Right, imi sepamunda penyu kana kuti pamuri kunetsana nevava pane mamitas makani ngatikubvira pakapera yadhi kusvika pano pamuri kuti ndo pakaperera yadhi yenyu pamuri kutaura kusvika MuRoad nokuzobva ipapo pakuti vapinda kuenda muyadhi menyu 1 meter 2 meters dzapindwa almost 6 meters vachipinda mumunda menyu pakafushirwa makomba akafushirwa. Right, isi tiri kutaura isusu kuti yadhi yenyu inoperera panapa. Saka kubva pane yadhi yenyu muri kurova 6 meters kuenda uko, ndo kwapindwa pamunda penyu kusvika ku6 meters, ndo kwakunzi ndo yaroad, ndokwakafushira makomba, ndokwakafushira makomba. Alright, nyaya yenyu zvairi kuda inyaya yekuenda paground.
Saka kana background paendwa tinokupai zuva munotaura atiti touya background ipa tinokuretsirai vanogona kuuya ikoko pamwe makurukota angu anogona kuzoona atiti tinotuma makurukota 3 anogona kuuya ikoko vari kutuzira ikoko vonhingirikina vosikunyatsoonorora kuti vakamira sei mozodzoka imimi kudare musi wa mozodzoka kudare musi wa 2 mozodzoka kudare musi wa 2 but tinoona munofonerwa mopuwa date yokuti makurukota angu anoya ikoko hatiwanzogona kuombesera sabura kuti vasumudze